Chii chawakadzidzawo mukuverengwa kwebhuku raTambaoga Mwanangu? Ndinokumbirawo kuti musiye macomments kuitira kuti tese tidzidze, munhu wese ane kuona kwakasiyana. Ini ndakaona kubvira kutanga kwakanyorwa bhuku kusvika richipera, Tambaoga akaratidza ushingi pane zvinhu zvese. Akanga ari mukomana wechidiki akashinga mukati memwoyo wake. Uyewo Tambaoga akanga aine kudzidzisika nekuremekedza vabereki vake, baba namai vake. Ndinoti akanga aine kudzidzisika nekuti zvakaonekwa panguva yaakanga asvika pakaoma, akarangarira mazwi aakadzidziswa kana kuti akataurwa nababa vake ekuti kana paitika chinhu chakaipa, fungira munhu wese kubvira kune veukama kusvika kune vatorwa, uye usave nekuisa chivimbo chako chese pane munhu, zvinosanganisira vanin'ina vako, amai vako kana mudzimai wako. Munhu wese isuspect. Takazozviona kuzvishandisa muupenyu hwake ihwoyo. Chimwe chinhu futi chandakaona kuti achava mambo akanaka, ane rudo, anonzwisisa vanhu vake, kukwanisa kuregerera VaMombeshora. Akanzwisisa apa vakanga vakamira, akanzwisisa kuti munhu akanga akaita sei, akanzwisisawo kuti vakasangana neshamwari yakanga isina kunaka. Kuvaregerera mukupera kwezvinhu zvese chinhu chakandibata, nekutotaurawo kuti akanga achida kuti vazovawo jinda kana ava mambo, zvinoratidza kuti akanga ari munhu akaita sei. Tambaoga zvekare akanga ari mukomana anotora responsibility kuchengeta amai nevanin'ina vake. Taimuona nguva zhinji achienda kunovhima, achienda kunoraura kuitira kuti mumba muve nemuriwo wekudya, amai vakwanise kuona muriwo wekubikisa sadza nevanin'ina vake. Ndizvo zvinhu zvezvimwe zvishomanana zvandakadzidza pana Tambaoga. Mambo Mupakaviri vakanga vari mambo vane rudo, mambo vakanaka. Takazonzwa neuchapupu hwaMombeshora kuti vakatora shamwari yemunin'ina wavo kuisa padhuze nekumuita munin'ina wake nekumupawo position yeumambo. Zvishoma zvakataurwa izvozvo zvakaratidza kuti vakanga ari munhu akaita sei. VaMombeshora vakatidzidzisa kuti shamwari ngatingwarirei, kune shamwari dzinoparadza, kune shamwari dzakaipa. Ini ndinoona saVaMombeshora vakanga vairi munhu ari right, munhu ane mwoyo uri right, asi vakasanganiswa neshamwari isina kunaka, vakatadza kuzvitsaura pachiine nguva kuti vasasvike pavakanga vasvitswa naVaZinwamhanga. VaZinwamhanga, chandakadzidza pavari ndechekuti vakanga vaine ruchiva. Ngatiregedzei kuchiva zvemumwe. Hongu, ngatiyemure nekuyemura kwakanaka, isusu tichigutsikana nepatiri nezvatiinazvo. Tinokwanisa kushanda nesimba kuti tive vari nani mangwana, kwete kupfuura nhingi, asi kuve ari nani mangwana kupfuura zvandiri nhasi. Ndo chinhu chandakadzidza. Ukagutsikana nekuyemurawo vamwe zvakanaka, vanhu vanogara murudo pasina kuvengana.